Allo? Ndijo? Aiwa, ndakutouya. Ndimirei musandisiye kani. Ndakutouya. Bo. Mai mwana, ndafonerwa naJoe kuti tiende kugangu. Saka ndakutoenda kugangu izvozvi. Alright, pamwana saka mudzoka ngwai. Unondoona ndadzoka. Alright, pamwana pomba bo. Unondoona ndadzoka. Alright. Akawanda. Yes, takufonera wangu wepamoyo. Allo? Bo. changu chechitaka hapana chekutombo amwana kononokere kundoza kuti mudara apo Tokuda memhande. usadare Ashi. apa ndikutwa sei Shaka. Neba mwana matadzoka. Madhira zako. Neba mwana matadzoka. Zvinonetesa. Chiko chinonetesa kuti. Mushedzwa naona achikushedzera zvinosina basi. Handapoeka na Ko zvaitika kandi nenyaka meyo pane kuzoka. Wari pane chikomba kane murume wako. Mai pane kuzoka pane chikomba nemurume wako. Watanga. Zvejuwa. Wamatore chinhu ka. Vavavhara so. Wari chikomba kule. Chikomba kuda mwana ndoza kufanira. Chikomba kuda ndoza kufanira. Manje ini handambwe iyoyo. Manje dai ndanga ndirina handitambwe iyoyo dzakadzima. Zvimwe zvinhu pamwana zvinoda kugeza uchidai. Kwete kugeza uchidai. Chachi manje. Chachi manje. Zvinoda kusundura kani. Sara kwana magetsi makombiyuta technology. Zveka pamwana. Ika munoziva wani. Kusara worasika papi. Mazano wanguda kuti ushunure bhozo wakakodzira. Auroro wajekuseri. Taura zvako iwe.